Usataure wakumana mupi munomu. Ati waramba wega anyways. It's fine. Tongo muka wangu nemazimara akadai. Naiwe kweli siko kalafike munomu kwekwe. Año, udenzira mangu. Mamnin. And this is the class of Tasangana. Ani. Diro. Urgon. Oh, mana tu semua? Piki for sure. When I took a drip up, this is the Safa won't the Safa. Yeah, Paul, cut by attribute. Of the 10 provinces, Kwekwe is one of them. Located in the central part of Zimbabwe and known as Midlands Province. Babe, thank you, Nemare Trace. No problem. Can't wait. Thank you so much. Oh. Wakamboiwana kupi? Haushandi, hauendi kubasa. From nowhere, wakumuka wangu nemazimara akadai. Chimbontaura kwakaiwana kupi? Makanaka. Ndokuziya. Uri kundibvunza zvinhu izvi nhasi? Ndokuziya chokwadi basi. Unaka na mari asi ukumuka wane mari. Makanaka. Kungoziva zvekudyawo mari. Zvekuti yabva kupi iri kufamba sei zvine basa rini? Amani. Okay, anyway, it's fine. Ngandikupindure kuti mukapochera. Sure. Ngatogona because she 20 minutes. I'm a man. I know how to hustle.
Sha ndinoasela sha. Zvekutodaro. Mari ndotsvaga umwangu. Pane chidhiri chidiki chandakangopindawo chakandisumudza. Ndakakupa mazimari. Ndisi kunyadza kuinzwisisa mari yacho. Aiwa akana. Uchazvinzwisisa kwestem gozo. Ndozvo zvinotoita. Chirongoti mari yakawanda. Nai chida kuona kuti tingadina. Aiwa hapana. Zvese bo. Zvese bo. Moti unondipa ishoma here? Aiwa yakawanda. Uri kugutsikana. Vakomana. Ndofunga kwakaita madhiri waya ka. Aiwa kune mari. Mira zveiperewo. Mira iperewo. Iona zototsvaka wani. Totsvaka fanika ndina bruise. Imi chingodai mari makanyarara chete. Alright. Yes. 19. Wakanaka. Handisini. Arina. Handisini ndakakuuraya. Akakuuraya. Aiwa, wakakwana. Mira musondiuraya. Handisini ndakakuuraya. Handisini ndakafurirwa ndi Bruce. Bruce ndiye akauya nenyaya yacho. Akadini. Tino. Zvakakwana. Kasakwana kumbera mari yako. Zvauri kutopinga. Tino. Yawa koma, tokutengerai sei kuzvinhu kana tikakupai mari dzekutenga zvinhu hamutiratidzi? Tingadatenga dress one. Kana dress rakamboona. Zvokuti uchitopinda bedroom ka unotorona natoisa pamubhedha repingi futi. Utoshara zvembedroom. Matabva. Natoisa dress baba. Kana bedroom ndangoona pamubhedha pane chiti. Ndatenga dress, nditoripo pamubhedha zvamanje manje. Ina hapana chandiri kuona. Pamwe ungatonondiratidza, ndinondiratidza pamwe unoziva kwamba warga. Udawatisa pakona kona. Aiwa. Saka unofunga ndikakunyepere. Iyo panongori neshiti rapa. But dress ndasiya akawanda. Iyo usina shiti rakubone. Ndasiya dress ndasiya dress pamubhedha. Dress rawasi iwe shiti. Itu lagi Naiwe kweriseko kalafike munomu kwekwe wangu kalafike munomu ngohadhira sha ukasanotengesa mabhanana mustreets ka zvemunomu ka zvemunomu ndatositadzawo sha tichitoita yekuzamazama yokuhadhirawo sha ungohadhira kuti tiraramba tingaita sei vakomana ikona wangu usataure vakomana mupi munomu sha vakomana munomu magangster kana wazogara vakomana munomu unoziva chii vakomana munomu vanokuda infact havatombokudi tede kutambisa chete kurara newe zvimwe zvese kaana basa nazvo wangu zvimwe zvese hazina kana kugaya nawo tikambotambisawo zve kuti chii naiwe saka utogara pepapa asiwaita basa kuwazondiona wangu mutonga warova sha wanga warova wangu apo ototi watoriya zvinokwana pepapa asiwaita basa cha nditandadza wangu nditandadza One chinguva icho chichitenda. nditandadza sha apo ndanichatokuperekedzi ndotoda kuti unozonokina mbandokona kuti makazara tsvina sei Nangu inenge ndimhanya. totombodambopfina klina wangu saka wai tomorrow chai kuona Mangwana ndouya. waita basa zvako waita basa
Kuti nandanzwa ndogara ndega nandanzwa apo nanda kusuwa. Alright. Asema ndiende. Mahi me dolele ye wa mahi me dolele era oba paru mi boga za anda deji ye wa mahi me dolele. She said